Nyayatsanetsana nemurooro wangu ngeyemwana ari kutaura ega kuti handisiwe pano ndiriwe kwandukutu ndinoyera chirandu. Ari kuramba mutupo wedu kuti haeri shumba kumutaurira murooro kuti ngatichifambe tione kuti mwana uyu zvaari kutaura izvi ndezvechokwadi here kana kuti imhepo yauya pamwana. Murooro akuchinja nyaya kune hanzvadzi yangu akati ndoda kumufambisa kun'anga dzangu inini dzandinoziva inini kuti iye arambwe. Inini handipo pakurambanisa murooro, ndiripo pekuti mwana uyu kana ari kutaura chokwadi aende kumba kwake, uye zvaari kutaura kuti akambobudirwa mwana uyu achinditaurira iye direct. Ini ndonzi Beautiful Rosa rangu. Ini ndakarorwa nemurume wangu kuBharabhara ndokumusha kwedu. Ndakarorwa nemurume wangu 2004 muna February. Ndikabara mwana wangu muna October 29. Saka mwana uyu kutaura kwazviroitwa natete uyu. Tete uyu ari kutoiwa. Tete uyu akanzwa makuhwa anga ari kutakwa. Iye anogara kwaTsomba, ini ndogara kuZamba ndokwandogara. Tete uyu aita zvemainformation zvemakuhwa zvokuti zvoti akatombondisonyopodza achitaura kuna mbuya kuti mbuya imimi ende motaurire momangarire muroora uyu kuna mambo. Akanokora dota mumba mambuya akarapisa mwana. Saka inini mwana wangu wandakazvara inini mwana hanombobudirwa. Iye hamene kuti wakazvinzwa. Iye pamwe ndiwo chatonitaura kuti wakabudirwa kupi kwacho. Ini handizvizivi. Ndiye here mwana? Ai, mwana wangu inini zvinezvi une 22 years. Ndiwa 2004. Inini handinombosuwa tsamba yakauya yakasunga Beautiful. Hainosunga mwana, hainosunga baba. Yanzi muenzanisa munatete nenyaya yemwana. Saka nyaya yenyu haina zvakambowanda zvekudiwa. Nyaya iyi zvairingoda chete iringoda DNA test. Because we cannot deny the fact kuti pamwe tete pane zvakazwawo kana pane zvanoziva. Kana kuti mutauro kuti zvinotaura tete kuti mwana akabudiwa makamutaurira mukadidini kuti tizvirambe hatikwanisi kuzviramba sedare. Because ndiye ari kutaura. Imimi ndiye muri kuramba. Isusu hatikwanisi kuramba futi zvamudiki zvamutaura. Asi at the end of the day toda chokwadi. Because inini handinkareje vakadzi vanochengetesa varume wachiziva kuti varume vari kuchengetesa vanawo haasiye, because zvine matambudziko azvo musha. Munokwanisa kuona mwana anokwanisa kukuitira zvimwe zvisingazwisiki, asi iwewo mai uchiziva yes zvinonzi azvo mai ndiye anoziva mwana baba wemwana. It's very true. Anoziva baba wemwana ndimi handizvo. Asi mazwi enyu haana uremu hwekukonvinza vanhu vese tiri panapa kuti zvamukutaura ichokwadi. Izvi zvaakuda wakazvifundira basa kuti waone kuti mwana ngewenyu here kana kuti haasiri wani wehanzvadzi yavo. Ini hanomboramba. Saka chaakudiwa ndechekuti tried law inotaura kuti it is the duty of the bereaved and to prove beyond reasonable doubt. Saka the onus is on you, imimani tete and motaura nehanzvadzi yenyu mowirirana kuti mwana waenda kupi ma-DNA test. Maina ma-DNA test, there are two things. Munokwanisa kuenda kwefree, munokwanisa kuenda kukubhadhara. Asi kana kwako kubhadhara nekuti ndimi munoda kuprova, ndimi munodini, ndimi munobhadhara. Chokwadi chobuda pai, chokwadi chobuda pachena. Handizvo ndo nyaya chete. Ndizvo. Yes. Chinoitika hanzvadzi yangu handichatotaurirwa. Imimi kuti pamutemo hamukwanisi kutora mwana uyu kuenda naye kuDNA test baba namai vacho vasingauya naye. So chitoripo ndechekuti munofanira kutosvika pekuwirirana nehanzvadzi yenyu kuti inzwisise zvamutaura. Kana muda kubatsirwa kuti hanzvadzi yenyu iwane vamwe vanhu vekubatsira kuti kutaura nayo, tinokutsvagirai vanhu vanotaura naye wokubatsirai kuti hanzvadzi yenyu ibvume, so that mwana adii aonekwe, avhenekwe, aonekwe zvishuwa kuti mwana haasiri chii.
And on top of that, mwana iyeye over the age of 18 anokwanisa kuzvidecidira. Saka pamwe pacho hapatoti baba paroda mwana wacho iye kuti mutaure naye pachezvake because is over 18 kuti shamwari ona nyaya iri pana pandiendesa dei nyaya iri ngodikana ndeye kuti uzikane kuti iwewe uyu munhu uri kuti dedi uyu ndidedi wako here handizvo dauya pano mwana yeye no between imimi tete nemwana nani nehanzvadzi asi mwana aane mariramiro nenyaya yeji yani yake kuti anokwanisa kuendawo kunani kuna baba achitaura nababa baba toda kuti ndiyase kuziva pandidini pandimire handizvo because mwana haana zvaanoita kuti anoenda ega kana zvatonetsa ndezvokuti mwana iyeyo dai paine umwe mwana futi ari over 18 waikwanisa kuenda wari 2 unotestwa rongani wari 2 aripo musikana saka wanaiwo wari 2 wanokwanisa kuenda wari 2 unotestwa wari 2 zvikatosiyana kutova kuti zvafa handichazivi kuti noti mwana wacho kuti wanaiwo wari 2 wanokwanisa kutaurirana wari 2 handizvo kuti shamwari iwewe ndinoti ndionoti chokwadi kuti ungajarorarama uchizi ndiwe hanzvadzi yako handizvo saka munotaura nawo wowirirana woenda wosvika woteswa zvoonekwa kuti zvinhu zvakamira sei pamwe hanzvadzi yenyu mangwana ichakutema nedemofu zveshuwa kana kuti mangwana ichadini ichatokutendai kuti tete makaita makaudzwa ndimwari zviro zvava zvisina mufamba zvakanaka ndakairirwa nyama pamusoro pewodhiro zvinoitika mukaona uri mwese vari panapa mukatarisa kudai kubva apa kusvika kutendera kudai kobuda kuseri kwemutu kundogarawo mudzimba umu wane chokwadi handisuba vanhu vari uku avo ndio vane chokwadi zvinoitika muupenyu hatiri kumbozviramba ba asi hatisi kuti zvakadini zvakaitika hazvina kunaka ba kuchengetesa chii munhu mwana wauri kuziva kuti haasiri wake chinhu chakaoma hazvina kunaka pamwe pacho kuvhura ndobvuma kuti achamwari sori pawakamboenda jobheki paya wakazondouya ubva wandosvika udhibha wamudhibhi ranga raitwa masofekaya zvinoitika ende zvinodii zvinotambirika kana zvakadaro pano kuti munhu amirire kuti azokwanisa kutsvaga chokwadi chii ega zvakaoma kana kuzorwa chokwadi chaakutaurwa nevamwe munozwa zviri nane inini kuya mukadzi kuya kunditaura kuti bambo sorika pane zvindaita kuseri kundabva ndazooneka ndibambo jona saka ndabva kuti ndimire kuti bambo jona wazoiwa taura kuti wandiona zvinozokurwadza ndango ndigare ndamhanya kuti vatataura tiwirirana inini ndingati kurwadziwa ndinorwadziwa asi zvinoti chii dzikirei panoti bambo jona wandidaidzwa bambo muri mwere umba uku ndoti chimomirai budai 2 minutes ndokusiya wakarara pamubhedha bambo jona wasvika kuti here bambo kurara henyu nemunhu wakaneta kare wapera zveshuwa ndinodzoka ndikakutema nei saka dzimwe ninguva ngatite sei ngatitaure chokwadi mvura yembambara ichiri chii zvinobatsira asi chokwadi nyaya dzakadari mudare handimbodzidiba faka kwamutasa hatimbodzidiba vanhu vanouya kudare nenyaya yekubuda mumba wakadzi mukadzi gutsikana nemurume wako anga wakanyangara ine mhino hombe akadini akasina chiro kaudini ndiye wakada ndiye wako wakambomudirei hatimbozvifaririba ngatigadzirise nyaya idzodzo mazuva ano kune zvinhu zvakawanda mai kune zvirwere unotora nemunhu afara kuuya nechirwere chake chirwere chapinda mauri chapinda muna babawo kana waine musikazwa chaenda futi kune musikana arapo musikana wayo ano umwe joni wainaye futi chapinda muna joni waenda newe nasho kumukadzi wake futi mukadzi wake dai nyika yapera wazivedzereba kuti varume wasatizawo futi warume wati kana manakirwa ngezviri kunze musakanganwe kuti kumba kune chii kune munhu iitai zvaunoita murume uri kunze asi dzokaipi kumba
dzoka kumba ende wakadzi musaitawo kapolisi kekuti azive ukahura neni ndinohurawo. Hakuna zvakadaro mumarriage. Marriage there's nothing like revenge. Yekuti wakambohura ndosaka ndahura, hakuna zvakadaro. Dzoranai ukaona kuti mwako wada kuhura mudzore. Pamwe pacho ukatoona kuti murume wangu haasi kufamba zvakanaka, ita wanga usiuziya yako akubuda mujaketi rake ranoda stere kuwana musi anopfeka jaketi roziva kuti nhasi munhu haadzokera kuti kohura. Isa makondomu mupoketi, muisire makondomu mupoketi. Iwo anonyara plus uchatanga wafunga kuti but sei mukadzi wangu aisa makondomu mupoketi. Asi by so doing maita sei wazvisevha nani newe wamutaurira indirectly kuti nyange kana uine zvori kuita kunze asi seenzesa chii chiro ichi kuti isusu iwe neni tiite sei tirarama. Mukaita kupopota chete mazwi without action hazvidini futi pamwe pacho hazvibatsi. Asi kana madaro futi wakadzi kana waziva kuti girlfriend yemunhu ndinhingi usaende kopisa munhu nemafuta. Inoita futi nyaya yani. Saka chawagona padini pedzerana nebenzi rako uri pai, pedzerana nebenzi rako uri mubedroom, munosvika kuti zvinhu zvinonaka zvakanaka. Mai ndinotaura wangu aiwa ndinonzwisisa. Kana mazwawo mazwa, kana musina zvomakaita ndizvo, kana muine zvomakaita zvobva mazwa. Asi chokwadi chiripo ndechekuti please ndapota izvi zvinhu zvatizvidibera. Ndabvira kupanzwa hangu asi ini ndine chichemo chekuti handichazivi manje number 2 yacho. Tete waka mwana waifona kuna tete wake nerudo nekuti na tete waiwirirana ende tete wana wangu aiwada. Saka mwana ndobva kufona nerudo tete akati chimbomira wandifonera nekuti handizivi baba wako. Saka zvako ndinetsa manje kuti anoenda neuyu here mukati nekuti imimi kana muri muchokwadi taurai wana wenyu kuti wana itai zvikuti wana tete kuti tigarisike tiwane rugare. Munozwa ndo zvinoita mai akadi akangwara wana wangu pane dambudziko rakati siri. Saka iwewe newe chiendai natete zvipuruvhike kuti zvinhu zvakamira sei ndikuti pamusha pamutite rugare zvatopera. Musabva maisa vesas futi mufamily because mukaisa vesas haina kupedza dambudziko. Vesas haiwaki chii ngati wake musha tizive chokwadi kuti chokwadi chakambomira sei. Ane right ndisatete kuti adhipende wanzadzi yake kana paine zvakazwawo kana zvakaonawo ndinonyarara tinoti anyarare baba ti aiwa ndosani kuti mimi chiendai moita zvamuda kudini moita zvamuri kuita inini. Asi nyaya iripo ndekuti nyaya yenyu kuti igadzikane ipere iri kuda DNA chii hakuna chinhu. Haisi kuda n'anga bai, haisi kuda chiremba bai, iri kuda chii DNA. Saka chiendai morogonyai. Saka tatiri kumbirawo kwamunoziva tendo madna nekuti pawo vanhu vanotaura nevanhu ava nekuti vanoita zveviolent. Don't worry, imimi mabva tinyoresai mafoni namba yenyu nechiya, nyoresai then isutozobatsirai foni.